Ndepapi paunopedzera nguva yako? Nguva yako inopera uchiitei? Even pazuva, pa1 day. Unoti nhasi ndaswera ndichidai nguva yangu yaperera zvikati. Sakupera kwezuva ranhasi, ndinenge ndaitawo zviri nani. Vechidiki ngatisapedzerai nguva. Nguva yedu iyi ngatisaipedzerai pazvinhu zvisina kana nebasa. Usapedzera nguva yako pazvinhu zvisina basa. Usapedzera nguva yako pazvinhu zvisingakupi cheuviri muupenyu hwako. Unoita nguva yekupedzera pasocial media shuwa. PaWhatsApp nguva kubva makusini kusvika riviri. Kuri kutonhora. Nhasi kutoda kutoswera ndiri mumachira. What's next kana ukaswera uri mujira? Chii chinozobuda waswera uri mujira uchiwhatsappa nevanhu apa zvauri kuwhatsappa, vanhu vari kutaura navo magurupu, zvinhu zvisina kana nebasa rese. Mayudzi, chii? Vamwe varofa kushanda uku, asi iwe rinobuda zuva wotoita kutunzi chiuya udye kuita sekuti uri pabasa. Kutoenda kuzotoda nekukumbira nhama nepachikafu chishoma. Wachishanda here chikafu chacho? Wachishanda kuraramira kudya shuwa? Mangwana ndo pazviri. Kungoswerera ipapo pafoni. Joko rakadai nhasi ndoda kutorikanda pagurupu. Ndoda kutodai. Zvokuzodii? Unorya joko. Unodya majokisi. Kuzotonetsa mai, kuzotonetsa mubereki. Ndokumbira airtime. Dhata rangu rapera. Warishandisei dhata racho? Kuita zvinhu zvisina kana basa pafoni. Mayudzi, chii? Nguva kuperera kupedza nguva yako uchiita zvinhu zvisina kana nebasa rese. Uchitadza kushanda. Kana kutombobatsira mai kezvino, kana kutongoziva kutoti yasapa, yalanchi, ndonguva dzako idzodzo dzaunobva pauri. Apa nguva iri kuinda, nguva iri kupera. Nyudzi. Ende nguva kana ichifamba haidzoki kumashure. Wachinoenda ichienda kumberi. Ichiteerera so. Ndichazoti ndoti. Ndakapasa inini. Mira ndimbokudza chimwe chinhu chiri kuitika muno munyika medu matiri. Zvinhu zvawakaendera kuchikoro kana kuti zvinhu zvatakaendera kuchikoro, zvatakapasira chikoro. Takapindira chikoro chedu tikapasira kuti ndoda kuzoita basa rakati rawakadzidzira. Hazvisizvo zviri kuitika. Hakuna basa rachona raunoti hanzi ndorandakaendera kuchikoro, ndorandiri kuda. Haufa wakariwana basa iroro, hazviiti. Kune vanhu vari kushandira mabasa avasina kudzidzirawo chikoro. But hapana zvekuita, ndozviripo. Shanda. Kwete kuti ndakadzidza ndine masters, ndine chichi, ndine degree. Handipindi mumunda, handipindi mugadheni. Ike zvino mari zhinji pairi kubva, mari iri kubva muvhu umu.
ndochimwe chinhu chiri kunyanya kutiregerera isusu mayuthi kuti ndakadzidza ini kuselekta mabasa sokuti izvi handiiti izvi izvi handiiti izvi handitengesi. Muyuthi wana nguva yako yaunoti iyi ndo nguva yangu yandopedzera nchiita zvinhu zvine musoro, kwete kuita nguva yekuti unoita kuti 99% yako yenguva yako iwewe kuita zvinhu zvisina kana nebasa rose. 99% of your time ngaipere uchiita zvinhu zvine musoro. A percent, 1% woitako zvewhatsapp dzako idzo. Pedza nguva yako uchiita zvinhu zvine musoro. Thank you.